kulendi bata amakateerera kudai so ndiyo Kulian TV yacho patinokupai nhau ma-updates nezvinhu zvakasiyana-siyana zvinenge zvichiitika munyika yekwedu. Ndau yandadzoka muri yeZimbabwe ndine update yamadzibaba Veshanduko. Pane zvinhu zviri kuitika ndonona amanaka mhosva yacho iyi mburi nyatsori yei chaizvo zvekuti mhosva munhu anota kuningina like zvaitwa kuna madzibaba Veshanduko nhasi hazvina kundifadza kutaura chokwadi chekuchekwa hapa fair zvimwe zvese tisingataura zvedu but amana this guy why him zvanyanya kuzomuwandira kudai so naiye hama dzangu why right. Ona zvaitika panapa Godfrey Karembera uyo anozikanwa nekuti madzibaba Veshanduko nhasi he appeared in court for bail hearing anditi na 8:30 am and the matter was stood down to 11:15 am. He appeared 11:15 am and the matter was stood down to 2:15 which is 2:15 and he appeared 2:15 p.m. and he was remanded in custody to 19 November 2025. That's it. I don't know. And this is mashandra zvinoita. I respect my judicial system whatever. I respect them. Kubasa kwavo azikutetori kuti kuno kunhau kuno kwatinovaslice iko kwavo vanoslice chero munhu cause ndoku territory kwavo. But inini ndiringoedza kutaura kuti zvinhu zvacho maitikira zvaakuita haachafadza hachakomborere guys. Zvanyanyoita seiko naye madzibaba Veshanduko kuti anotonzi apinda na half 8 onzi chimbomira ngaadzoke na 11:15 odzoka na 11:15 onzi ngaadzoke na 2:15 odzoka obva anzi shamari 19 November unondopo unonzingirikina unenge uri mumcustody tinosangana musi wa 19 November vatopedza vatoenda zvavo ndopa vatomirira kuti achadzoka ipapapo. Handisi kuziva kuti why bail racho riri kubva ranyaonekana and ameno zvinozoitanga pane zvimwe zvinhu zvokuti hazvinyatsomeka sense so zvinozoitanga pamwe pane kana mafone calls anenge achimborohwa onzi shamari toita sei naye dzangwa dzakati kana kuti pane munhu kana kuti anenge akatarisira onzi pamwe anongofona ari kumba kwake angoti muitei zvakadai so achimwa kana tea I don't know handinyatsopanzwisisa kuti pane panyatsofambiswa sei hazvisi right zvinhu zvaitika but this is the situation yatika kuna madzibaba Veshanduko muri yeZimbabwe. I know kuti vanhu vazhinji vari worried zvekudaro kuti madzibaba Veshanduko here chii chiri kuitika. Ndakaona vamwe vari kutaura zvinhu zvakasiyana-siyana kuti madzibaba Veshanduko makaita problem yekungohakira makazohakira geza nguvai muri munhu wachamisa dai makangomirira chamisa paanozodedzera demo kana kuti makamirira uyu chamisa paanozovhura political party pane kuti muswere muchizoita zvamakaita izvi inini zvangu honestly I was shocked kunzwa mashoko akadaro achitaurwa nemafellow Zimbabweans cause handina kufara kuona mafellow Zimbabweans vachitaura zvinhu izvozvo. Inini ndaiexpecta kuti vanhu vachamira nemunhu because ari kushingirira kuda kurwisawo nhamo dziri kunetsa vanhu handiri mukuzviona but for now vanhu vanenge vachiziva kuti vane moyo wese like I always tell you guys tsvagai nhamba dzamadzibaba Veshanduko wakatozitsvaga unodziwana dzemukadzi wacho try to ask itai mafollow-ups muchibvunzwa kuti zvapapi vanokwanisa kubatsira any help mukwanisa kuassista munhu wenyu zvekuzoti akazodai akadai this is not the right time for drama. Munhu ari kutrya kufighter for change. That's why he's called Madzibaba Veshanduko. Chaari kutsvaga ishanduko ndo zvinhu zvinenge zvichidiwa nemunhu. Saka please muri yeZimbabwe ngatimbomira kuita sei kujaja munhu. Ndo situation mamiriro yanga yakaita but before I disappear ndisandabuda zvangu ndasandaenda gadi vandikuzivisa muri yeZimbabwe kuti kana uchingori muSouth Africa do registerwa company ovavhurwa FNB business account usina work permit kana study permit ungori nepassport yako cheteyo yakapinda nayo muSouth Africa yaunodhindisa mazomba border yo yaunotenga nayo zvinhu mupepu yo yaunoita zvimwe zvinhu zvanakafamba uchifamba nayo iyoyo zvaizi unozera kuti unogona kuregisterwa company uvhurwa FNB business account passport iyo cheteyo usasasikura uchivhairwa uchinzi zvinonetsa nevamwe vanhu. Bata company inonzi Education Research iyo ndakuisira namba dzayo ndo vanokwanisa kuzviita namukoma Owen ishasha pakuita zvinhu izvozvo. No work permit no problem. Education Research is the solution. Vabatei namba ndidzodzo.